Mashoko asvika mangwanani ano musi wechishanu 6 kukadzi 2026 anoti gamba rehondo yerusununguko uye muratidziri wezvematongerwo enyika Comrade Blessed Runesu Geza, uyo anozivikanwa nezita remusere rekuti Bombshell, ashaya. Geza anonzi afira kwaainge akahwanda munyika yeMozambique aine makore ekuberekwa anosvika 70 years. Mushure mehondo yerusununguko, Geza akazove nhengo yeCentral Committee muzanu PF, asi zvinhu zvakazoshanduka muna March 2025 apo paakadzingwa mubato iri mushure mekupokana nekutungamira kwaPresident Emmerson Mnangagwa. Kubva muna kukadzi 2025, Geza akange ave mutizi achipomerwa mhosva dzinotyisa dzehutsotsi neugandanga mushure mekunge adaidzira kuratidzira munyika yose achipomera hurumende huori nekutadza kufambisa nyika zvakanaka. Chakanyanya kubaya mwoyo wevakawanda mashoko aakasiya padandemutande pasocial media asati ashaya. Mashoko aya ainge azere neshungu, akati ari kurwara zvekuti anogona kusaona Zimbabwe itsva nemeso ake. Akakurudzira vana veZimbabwe kuti vaenderere mberi nekurwira kubatana nekubudirira kwenyika. Comrade Bombshell vasiya mudzimai wavo Rosalinda Izivei Tavengwa nenhaka yekuva munhu aisatya kutaura chokwadi kune vane simba kunyangwe zvakamupinza pakaoma. Zororai murugare, Comrade Bombshell Geza.